Hello and thank you for tuning in. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagyo tinokuchingamidzai pano pa Sly Media TV. Nasitambo buda takananga ku Epworth kune mudzimai anonzi Maisha Yamano vakaitewo vana vatatu. Saka tida kunzwa kuti mai 3 parwendo rwavo rwekutanga kutakura mimba kusvika pari nhasi vana 3 vane vana vavo vatatu zvakanga zvakamira sei. Gatipinde mumba tinzwe kuti zvakamira sei. Zita rangu ndinonzi Talent Mbizi. Ndinogara kwaGutu. Ndakaita pamiri pangu pandaka ndine pamiri dumbu rangu rakandishamisa zvisingaiti. Ndoda kuti rakakura dzini 2 months ranga rakutooneka. Saka ndakaenda kuchipatara ndobva nonzi mune nhumbu ndadzoka. Vakabva nditi musere basa rakawanda nekuti ndaibleed pa 2 months ipapo. Ndakadzoka mbva ndangoita zvekuzorora. Asi zvakanga zvakarema nekuda ndini vana vangu 2 vasikana vese ane 12 years neane 9 years. Saka ndokanga uchita basa apa vana vanoenda kuchikoro. Saka vaingosiya vandibikira vodzoka kuchikoro paya. Musi zvinombotambanukawo ndakwanisa kuendesa mombe kuchidzoro ndodzoka. Pandinodzoka paya pandagara ndipapo ndikangofamba long distance pandagara ndipapo. Saka ndaizvimanikidzira kuenda kusikero mwedzi wega wega. Pandaenda kusikero ndaivabvunza nesi vainditaurira kuti Maisha Yamano dumbu renyu makura rakaita isongonyora madhezi amekutaura but hazvisi kuenderana nemazuva enyu. Ndikataura ndikati aiwa nesi ndozvanditi kanzi endai kusikani tinatsonzwisisa. Apa ndakanga ndane 6 months ipapo ndasachakwanisa kufamba zvokunyanya zviya. Ndakungogara ndakagara makumbo angu aizvimba zvakanyanyisa. Saka vakanditi endai kusikani pa 6 months paya. Asi ndikuda kuti kusheka kwemari handina kwanisa kuenda kusikani paya. Ndakagara pakurara chaipo ndainetsekana. Ndaikwanisa kugara pamubhedha vana vangu ndosundza makumbo ndorara kuti ndishanduke zvaindirwadza. Vana vangu vaimuka futi vondibatsira nemone vari 2 vasikana ivava vane 9 years ne12 years. Baba vaigara kuno kuHarare apa ini ndiri kumusha kwaGutu. Saka zvainetsa makuseni vakamuka vana vangu vaisiya vabika chikafu changu vongovhara vobva vaenda kuchikoro vodzoka. Pavanodzokawo vaigona kuona ndiri mumba kana kuti ndabhobudawo panze. Saka ndakwanisa pa 7 months yakwana ndakaenda kusikero. Ndasvika kusikero kwenda ne 33 weeks. Nesi vakanditi mune 33 weeks but dumbu renyu mune bridge. Saka munofanira kuenda kusikero kuscan nekukurumidza. Saka scan yakanga iri kwaGutu kuRurawo yaitwa chitatu. Apa ini ndakanga ndati ndachitori china. Wakati dai makauya nezuro takakudza endai kupi kuscan iri free iri kwaGutu mission. Ndobva ndati alright. Wakanditi asi dumbu rene nekumafambire enyaya muri kuita mukodza kuti manga ndatofunga kuti maizosununguka isu. Ndikati kana sai zvainditira fani kuti vanhu ndaizosununguka neage nestage yandandiri uye nemwedzi yandandiri kana. Asi chaindinetsa manje makgs angu anga akura ndandamu 85 kgs. Apa dumbu rangu andaitonyara vanhu vazhinji vaingoti ndichingofamba zvaingokanuka ambuya amai 2 ndongoti kana vanhu kungotaura. Saka ndakasvika kumba mbva ndatsanangurira vamweni vangu ndikati mama zvataurwa. Apa murume wangu akanga asina kana mari chimudza kuti baba akuda kuna handina kana dumbu rangu rakurisa amai kuda ndichaona ndoita sei uye ufunga kuti wada kutosununguka. Ndikati maonera ndiri kuita ini handisi kunzwisisa. Zvikanzi mudzimai wangu apa ndakanga ndine foni yakanga isingaendi paWhatsApp ndawaudza sezvozvo. Saka zvakaitika ndezvokuti ndasvika kumba chachiri chinechi Friday manheru ndakatanga kunzwa kurwadziwa pandaingoti kufamba kwandandaita nekombi kuenda kuchipatara kusikero kwe. Asi amwe nangu ndakasvika ndikati mama ndoda kuenda kusikani ndanziende kusikani. Zvikanzi asi kana ine amanzi muenda chingani. Ndikati mama ndanzienda musi wechitatu iri free. Asi nenda kumuka makuseni bhoza nditanga kutora na 8 vane namba yavanongotora. Zvikanzi saka ndozodza baba moya muchitora mari musi wechitatu chacho ichocho. Ndaenda kumba musi weFriday ndo ndakanzwa kuti nyama dzangu dzarwadza. Basi hapana ndakaudza ndakangonyarara ndichingoshure ndikuti pamwe zvinopera kukomba kwandakaita. Yazova Saturday Friday makuseni Friday manheru eFriday wayo kwakuma past 12 ndakanzwa kurwadza ndobva ndamboshinga. Ndobva ndikuti mwana wangu atora tochi ndavamutsa. Vainga vasingarari mwana wangu andikofeza anga asingarari. Kana ndikangoti aimuka bva chi mama. Ndikangoti eni kakungogomera aimuka. Mama chi maita sei? Kubaridza light mama maita sei sara ndisinganyanyi kudzima light. Maita sei mama? Ndikati chitora tochi iri apa pamuende pa next door pedu. Munowaudza kuti ndikurwadziwa. Ndakatoka kuti mai vandira to vakanga vatonditaurira kuti ndikuenda kuprayer. Ndobva vasvika pamba zvikanzi gogo vaenda kuprayer. Saka havasi avapo. Ndobva ndati ndibva nemusikana zvikanzi mai kuda chi musikana wacho naye ane 15 years ari form 2.
zvikanzi chingati andikurwadziwa pese saka zvikanzi masaka matinoita sei ndikati enda kuna gogo wataurira kuti ndarwadziwa uri usiku zvikanzi atoita sei ndikati enda netochi muchivheneka kwanga kwakuma past 2 nze usiku vakavavarira kuenda mbavaenda panika distance kana kwanoita 500 meters kubva pandinogara kuenda kwana gogo vakasvika mbavavaudza havana mbotora nguva vakabva vasvika maikuda waita sei kati ama ndikurwadziwa mazuva akwana here aiwa hana hanzi ngatichingonoona kuchipatara kosikana wazoita sei ndikati ndaifanira kuenda kusikanika next week zvikanzi izvi oita sei kati ngatimbomire kuchene ndoenda kunoita malifti azvitominde kumalifti maikuda dumbu renyu rinotyisa zvekumalifti uku hamutosviki ndikati mundisa mubhari zvikanzi handidi muedzo maikuda matifonere munhu anokwanisa kukutakurai nguva diki diki vakabva vafona tete hanzvadzi yate zvarangoanga atovapamba wafona dhiraivha vai vakabva vasvika mva vanditakura ndichisvika kuchipatara ndakasvikonzi 6 cm ndakarohwa nehana kuti yato 6 cm kuzvadii ndobva nditi budisai preparation aindi handistorina yakakwana ndati kuna nesai handina preparation yakakwana zvikanzi ambuya munoda kuti hamuna preparation yakakwana dumbu rakura kudai maiti epesi apo plus 33 weeks dzamutaura idzi ndidzo dzeri ndikati ndo dzandikufungidzira zvikanzi alright chimbirike pambedha munoudza amweni wenyu kuti mauya nani kana ndauya namama chimbirike pambedha munoudza mama wenyu kuti vauye kuno mama vakashidzwa nemanesi mva vataurwa nzi ko munguva yese ichi chaitika zvikanzi inini chinhu ndasingazivi zvinhu zvemubama vanhu kuti vakaronga sei mama vakatikwa nemanesi ndobva vabuda panze mva vanotsvaga manepa avo akakwana kuita 3 mva vauya nawo magumataura atatakura iwayo vamesa pasaidi manesi mvangotakura takazvamibasa pasaidi inini vananzikire pambedha asi ndasingazi kunyanya kurwadza zvakanyanya zviya nguva diki diki manesi akabva aita chenji yandakasvika aripo akuchinjanawo nemakuseni ndanzi rambai makarara neleft ndarara neleft iyai kana nesi chiita sevhotosamamikini masenitors amai avakwana asi chakabhuloka ishupa ndobva waita shupa yekuputidza munongo akabva abuda wekutanga nguva diki diki vakabva vaputidza futi imwe ndobva abuda mumwe wechitu saka abuda wechitu vakabva vanitaura kuti kwasara mumwe asi havana kunyanya kudungamidzana zvakanyanya because vaisipesa nema 10 minutes saka pakaona kuti masara mumwe nesi ndakabva ndonganiwa nemanesi vakaradza kufara zvisingaiti saka asi mumwe yanga akunetsa kubuda ndopakanitaura kuti achiningirikinerai wechitupa akabuda wechitupa anga asati abuda utanga pakabuda wechitupa akabuda vakanditsanangurira kuti vakaedza akabuda neruoko ndobva vadzosera ruoko rwuya ndobva abuda kune chimwe pati anoti ati patipi ndobva vamudzosera saka pakazobuda wechitu anga aneta akanetsa kuchema ndovakazochema papaya nese pakapara dumbu kuti masara mumwe uyu wechi3 wachona akambotora nguva refu kuti abude nese yakatanga kundikwiza dumbu kusvika mwana abuda mva kuti nditi mwana musikana mva nditirambai makarara ndaramba zvangu ndakarara paya manesi atoungana mva vatora vana vangu mva vaputura nemagumbezi nesi vakabva nditirambai makarara ndakaramba ndakarara kusvika kumapast 3 ndi pabhedhi paya asi ti vakanga vandipa nguva yandakasununguka vakanditi muzukuru inwati mvana nwati yai kwakuma 3 vakanditora vakandisa kumubhedha amweni wangu vakazouya vakaona vana vaya vaningirikina vakabva vaine zvimwe zvavakanga vatumidzirwa kumba nevanhu vatonzi unzei zvino umweni wangu vakafara vaona vana vari 3 asi vakashamisika zvisingeri bcause akati vachishamiswa mumhuri mavo ndakabva ndagara kumubhedha kuya muruma ndaipinda manaifanira kupinda mukmc matinofanira kupinda mune vana vari primicha vakabva vanitsanangura kuti vana vanyu maprimicha utanga wacho nanga ane 1.9 mwachana 1.950 mwachana 1.6 saka vakabva vanitaura kuti chende pandakaenda kumubhedha kuya ndakagara mune vamwe sandaenda mukmc manga makazara pane imwe room inonzi kmc mukanga mothers room saka ndasvika muchipatara ndakagara kwemazuva ndirimo ndinokwanisa 3 days vanhu vaipota vachiuya vachindiona kwakazouya futi kansela wenzvimbo yedu mp wenzvimbo yedu akatuma munhu akauya nezvinhu akandiona vakasvikofara ipapo ndo ndakatanga kuona kuti zvinhu zvaa zvakandiomera kuti preparation handisina vana mukagondivape handisina pandakadzokera kusikira after 3 days vanhu vangu vakabva vadonha vese makgs 1.4 kadiki akana 1.6 kakapinda mu 1.4 vamwe angana 1.9 akabva pinda mu 1.7 angana 1.950 akabva pinda mu 1.750 nguva diki diki manesi akanditi ndipinde mukc room ndakanga ndakagara ndiri ndega ndakagara imomo kudzimara ndaudzwa kuti mukaka uri kundiitira mushoma vakanditi atengai nani ndakabva ndatengerwa nani mabhotoro 2 pandatanga kupa vana
Muchipatara mamwe nedambudziko kuti magetsi aimboenda uye mvura tatisina mvura. Taigona kunochera mvura kunze. Muchipatara chandandiri Gutu Mission taigona kunochera mvura kure kana mvura yaenda dzimwe nguva tochera mvura patepi. Saka mvura wainozocherera wega. Uye muchipatara mwe ndakagara muchipatara kwemwedzi ndopandakazobuda muchipatara mwe asi makanga makarema asi ndakanga ndichifara kuti manesi acho zvakakanga ane rudo wasambosurukirwa vauya vachitaura newe nyaya vamwe nesi vachiuya nechi vane rudo vachiuya nehembe vachingondipa kudzimara vana vangu vakanga kutowanawo hembe dzekupfeka hama dzemurume dzakamira kusvika vana vakuwana hembe dzekupfeka zvava nani. Ndakadzokera kumba. Pakudzokera kumba ndakatakurwa nemota ya MP uye akatumira field officer vakanditakura vakandisa kumba. Ndasvika kumba zvakanaka ndinakwira lift ndakaenda nemota iyoyo. Ndakagara zvakanaka asi chainetsa manje chikafu tatisina chikafu. Apa handinakwanisa kurima zvokuti nekuda kwedumbu iroro. Asi manext one vanhu veRoma vaiuya vachindipa chikafu. Nemanext tune hama neshamwari dzenyu dzichindipawo chikafu paya. Apa ndaimiri yangu yanga isina natsosimba. Chanondiremera chipfuva nemakumbo angu aizvimba. Kuchipatara BP yakambokwira zvakanyanya. Ndobva ndazopuwa mapiritsi mbva yadzika. Ndakagara kuchipatara. Ndakagara ndakumba. Vana vangu vaingokondinyengeta zvinhu zviri. Vachingopota vachiti kana wakuenda kuchikoro vanondibikira futi chikafu. Amweni vangu vachaine chikafu masikati vachindipa. Vana vangu vachisabika futi chikafu vachienda kuchikoro. Murume wangu akazouya zvave nani. Nemwana wechikoro anga ari kuno kuHarare. Musikana. Tikungonzwa mutaura zvemwana ane 12 years. Tikunzwa mungotaura zvemwana ane 12 years neane 9 years musikana. Ndovega vana venyu here kana kuti? Aiwa, 12 years second born. Third born ndiane 9 years. Saka pachizouya MaTriplets aya mane vana vangani? Ndane vana 6. Ndandagara ndine vatatu. Apa mama tirega tichingorova akafainawo here kana kuti Mwari anangotidza ndichitawo kupedzisira 1. Uye mutarisiro yaifunga ndichitawo mukomana nekuti vanga vanongora vasikana vese. Saka munongoziva vanhurume vanongoti vasikana munhu isanonga chimutidei paita mukomana anosara pamusha nokudzawo rudzi. Tinoziva kuti zvematwins zvine matriplets izvi zvinowanzoitwa kumhuri yekuti mukadzi kumba kwavo kune matwins kana kuti murume kumba kwavo kune matwins. Imimi kwa baba ndio kune matwins here kana kuti ndekweni? Kwedu ndio kwakanyanya. Kwana baba kune matwins but atezvara vangu vadiki vadiki ndio vane mutwin. Asi kwedu ndio kwakanyanya matwins. Baba vangu mutwin ndobva vaitawo matwins. Matwins vaibva vaitawo matwins avo. Saka imi ndimatovhurira zvekuti vana 3. Aiwa handindavhurira ndega. Munharaunda mamugere munomu zita harizi ratochinja here. Tinoziva kuti kana munhu atone matwins wepamusoro wekutanga achatoonekwe nevanhu vanenge vatochinja zita. Vakatochinja ndaunonzi Maidre. Okay, mimi vanhu vekumhuri kwenyu vakazvitambira sei? Ini ndanga ndi munhu akanga ari slim zvakanyanyisa stereke. Saka vanhu vakafarasi vakava nekutoonetseka kana kuti anovabereka sei? Anovaita sei? Mufaro waivepo but waive nekuti saka Mwari vanhu vanovabereka sei? Ndipo pandakazotsanangura kuti aiwa nekuya kuzona kwavakandiita vachiuya vakauya vakandiona vakatoona tochinja. Ndipo ndakatomboita bhodhi yakatoti but ndave slim zvakanyanyisa. Handandiri slim kuti zvekunyepera. Ipapo kuvabereka ipapo ndipo patinoziva kuti munovabereka sei vari 3 kudai? Pakubereka pane nyaya. Ndinokwanisa kubereka vana vairi but chipfuwa manje changu chinodaira. Asi ndokwanisa kubereka vana vairi. Mumwe ndikamubereka nembereko yebhabhu ndobisa kumberi. Nditanga ndaberekwa kumashure. Saka kuti ndifambe nawo vari 3 apa patoiti. Uye long distance manje nemiri yangu ainenge isina kunatsosimba. Saka kana ndichitonge ndichienda kusikero nditotaga munhu kwenda naye kusikero ndorobvisa mwana kuchikoro kuti ndiende kusikero. Ndobereka mumwe chete, mumwe obereka 1. Iye ane 12 years ndiyo ndiwanzoenda naye. Kana 9 kanobereka ndomberesa ari pakati mwana mudiki. Ane weight dishoma. Saka anokwanisa kubereka ndoenda kusikero. Saka pamakatambonzwa muchitaura kuti pamakazombodzokera kusikero muchinogara ikoko kwemwedzi vana vakanga vadzikira ma-kgs. Iko zvino pamakazoenda ma-kgs avanga aita sei? Apa ndakaenda kuma-kgs anga ava 9. Asiri kunyanya kuwedzera ma-kgs ndio pakati. Mudiki. Mudiki. Ndikuda kuti ndakanda muzvara ari mudikiwo pane vamwe. Asi mukomana akureza ma-kgs ake zvakanyanya kupinda vasikana vese. Tipinde panyaya dzekurara idzi.
Tinoziva kuti matwins kana kuti MaTriplets vanoita nguva dzekuti vanogona kuchemerana vese kana kuti tu vanombochema wana akanyarara. Venye mimi vakamira sei? Pakuchema vana vangu vanonzochema tu wana akarara. Ukaona mumwe akuchema kana wanga uchiyamwisa unotarisa kuti unoti mwangu arara. Mumwe bachema sana vanzochemera tutu. Pautu avangoti tu ndo vanochemerana. Vanochinjanisa ipapo. Kuti we number 1 newe number 3 kana kuti we number 1 newe number 2. Zvavanoita izvo. Saka unenge kutobudisa uisa upa mugadzika pasi. Dzimwe dzenguva vakachemerana vese unoona anochema zviwiki uye ndo unogona kuisa pasaidi uyamwisa vambo. Kana utori usiku ntongomuka ogara. Umika shoti vana varara. Apa inini mbeda ndinongoshandisa ndiri 1. Saka vana vanenge vari pasi otomuka wotora munhu. Nototi kukumuka utore mwana omuka unyararidza munhu ndichanyamwisa vambo. Mumuso kana vasinganzonyamudza zvakanaka unotorara ukangosvinura. Uye kakurwarirana vanongotapurana kakurana kamwe chete kako. Timbodzoka mashure tanzwa muchiti baba vanogara kuno kuHarare. Ndizvozvo. Iko zvino makauya kuHarare kuzogara nababa nekuti mhuri yakura. Ndizvozvo. Varume vazhinji vana vakawanda noizi mumba hazvinyatsotore mushi. Wenyu murume vana vakachema anomuka here kana kuti anoti vana vako vari kuchema? Kumuka vanomuka. Asi pekutanga kuzvigamuchira zvakavanetsa. Zvakavanetsa zvokuti vakatombotaura kuti kweda hakuna vana vatatu. Zvauya sei? Uye vakanga vasina kuzonzwa kuti mama vangu maprimicha zvakavatorera nguva kuti vazvigamuchire. Zvakavatorera nguva pakazoona vana vavo vakabva ngoti ndiMwari andipa. Uye vanhu vakanga vashingisa kuti ko mogoita sei vauya vana saka modi. But vakava worried nekuti mari chaiyo vanga vasina. Tidzoke ipapo. Ndanzwa muchiti baba zvakavanetsa vachiti kweda hakuna vana 3. Kureva kuti vaimbofungidzira kuti maybe mama vakaita gumbo panze here gumbo mumba kana kuti vaireva kuti chipa. Ndinoti vakaita chishamiso nekuda kuti tinogara kure nekure munhu azovimba nekuti zvakaitika. Uye vanga vasina kunzwisisa kuti mwedzi 7 months. Saka zvakavatorera nguva refu ndo pandakazovatsanangura ndakavatsanangura kuti vana vangu 7 months. Iye vakaona kuti vana vachona kuti vakanga vasina utano wakati twaso. Ine kugara kwandakaita muchipata ndokazogutsikana manje kuti aiwa vana 7 months. Tichitarisa vana venyu munovabalanisa sei pakuyamwa apa? Bosinoziva kuti mukomana ndiye anodya zvakawanda kudarika vasikana. Mataurai kuti vana venyu vakati siyanei, pane mudiki akanga akabridgewo. Tinoziva kuti anoyamwawo zvishoma. Saka munoziva sei kuti iko zvinoyangwa yekuti ndichibvisa mukomana ndiso kadiki aka? Kazhinji kana akayamwa unomuna nekurara. Ukaona arara womubvisa wotora munhu. Asi kazhinji vanochemerana 2. Saka pa 2 unofana kuyamwisa vari vairi. Ndikaona anenge ararawo paipa ndotora munhu ndoyamwisa. Saka ndapi matambudziko amukusangana nawe mimi kuchengeta vana venyu? Chinonyanya kundinetsa inini chikafu chekuti ndidye pache zvangu chaipo. Uye vanhu vachona mukaka taimbotengana havachadananiya. Saka mukamwa kuti ndazoti vana vangu vanoguta mukaka nemawetsi avari kuramba vainawo haana kunatsomira zvakanaka. Uye kuyamwiwa mudza kuti kune chinhu chinongorwadza. Vanogona kuswedera vachikusveta vese vari 3. Saka kunondi mwakangogara panzvimbo 1. Uchingovayamwisa uchinjanisa uchingovayamwisa. Manepa anenge achida kuwachwa. Saka kazhinji ndotonzorishandisa mapamba. Kana pasina mapamba ndoshandisa manepa but nguva yekuwacha hauiwani. Saka mwana kana abva kuchikoro kunyange vana ndiri kumusha vana vabva kuchikoro ndo vaiva vachiwacha washini. Ini kuti ndisimuke kana vazonditendera nguva diki kuti usimuke ndiwache washini. Asi kana pasina izvozvo ndinongostoka washini yakangodaro. Kusvika vana vabva kuchikoro wowacha washini iye. Dzimwe nguva anenge ndinokwanisa kuti kana varara boza nenguva vanhu yavaimbotirare masuru. Ini zvachinja masuru vaitombotira tombosiya vakarara unowacha. But pari zvino zvachinja. Kucharara hapana vanongoswa chungohwiriridza chete. Saka ndinongomeka kuti mapamba ndandikushandisa washini vana vanyu vachiwacha. Taona kuti baba havatoripo izvozvi maybe vanenge vaenda kumabasa. Musikana matauro kuti anoenda kuchikoro. Musara muri mina na 3. Musara na 3. Nguva yekudya chaiyo muri kuiwana here? Nguva yekudya inotambudza asi kuti unotozomboignora vana vachichema. Tinoziva kuti vana vakauya sepapa pamaita siro kuti muchaita 1 papaita 3 pamataura matambudziko amukusangana nawo. Hapana pamakambosvika here pekuti murume wangu ngatimbotengesei 2 ava tosara ne1 watanga takatarisei? Kani
Takatova nemufaro. Sendakatova nemufaro. Handina mbofunga kuti nditengese kana kuti dai mumwe afa kana kuti zvinambuya mupfungwa dzangu. Kana baba vakatozosvika kutogamuchana nhasi avatombogoni nevana vavo. Tanguti Mwari ndiye aronga, saka achangotipa imwe way out. Hatimutongere kuti ndiye angoronga nzira yake. Anoziva zvaanoita. Tanzwa kuti mbodzoka masha, tanzwa muchitaura imi kuti muri kumusha maitombobatsirwa necheche mainge iri cheche yenyu here amaipinda kana kuti yaingovawo nemufaro wekuti hasati zvamboitika izvi? Aiwa, cheche yeRoma inopindwa naamwene vangu. Saka vanhu veRoma vakabatana. Saka ndo vakakwanisa kuuya kuzondiita makorokoto. Uye kana pasocial media vakandiisa pamaWhatsApp chichi. Vakandiisa vachinditenderedza vanhu vachina vazhinji ndakaonekwa nanhu vakawanda paWhatsApp iri andaRoma. Vakakwanisa kuuya. Nekuti kuti amwene vangu natezvara vangu Roma vane chinzvimbo ikoko. Vanhu vanozikanwa, vanhu vari kuonono. Saka vanhu vakafara vachinovaita makorokoto vaigirwa mhuri yakawanda. Aiwa, kana naivo vakava nemufaro. Kungoti bedzi mombe dzakanga dzangofa, asi vaitotaura kuti dai basa kuti chirwere chakauya chikapedza mombe, murota aifanira kumurayira mombe. Asi ngoti mombe hakuchisina dzakafanira chirwere. Mamusina kutudza mazita evana kana? Mazita evana mukomana takabva tamupinza kuti kuziva. Tikati Mwari munoziva, ndimi makanga mune urongwa kuti muchatipa mwana mukomana. Pavasikana ndobva ndati kudzai. Tikati kudzai Mwari. Pakati avo tamuti kunashi. Vapera vakadaro. Saka pana kuziva, kunashi, nakudzai. Timboti tidzoke kumashure. Kuchipatara tinoziva kuti munhu akasununguka vana vatatu zvichiraudzira anobatsirwa nenyika yese. Imi pane rubatsiro rwamati mawana here sofa? Pana ndiri kuchipatara MP ndiye akambouya. Akambondibatsira, akazvimirira MP yega. Akauya akandibatsira nezvipfeko zvevana nemapamba. Asi aiuya apo nepapo. Ndiye akambondibatsira MP. Zvoku vamwe vakazoyako. Nyaya dzekuti munhu ukaita vana vatatu, one anenge ari mwana wenyika, vamwe vaviri unozvionera, makamboti mainzwa? Inambopinda munzeve dzavo. Manesi aripo paGutu vakatombotsvaga, vakada kutombotsvaga kuti ndiwane rubatsiro kubva kuMira. Mira ikauya vakati yaramba kutaura nemi, ikabva yadzokera from Masvingo. Zvangogara zvakadaro. Asi manesi aingoti dai manga maona rubatsiro but pana patina namba dzekuti tinobaya kuti tikone kuita zvakati vauye. Vakati pana zvakadaro. Tanzwa muchiti baba vaenda kubasa. Baba vanoita basa rei? Bata zvemaplastiki. Pari zvino vakaenda kumusha kune vana tu vatataura vaya kuti vachiri kumusha kudzidza kumusha. Vanoita zvemaplastiki zverecycle. Zvokuti maplastiki unomanhunga kana kumatenga uchimageza unomatengesa. Vanomatengesa kuvanhu here kana kuti? Aiwa, akanotengesa kumaindustry kana izvini maMTK anotengwa kumaindustry kuna Granite side. Pato nemakambani anozvimira achitenga izvozvo. Vakazvitanga rini zvekunhunga maMatriplets? Ndiva nenguva vazvitanga. Asi kuti chinonyanya kunze kuti panoda capital yekunyanya kutangisa kuti ukatanga wakasimuka haunyanya kuzodonha. Asi kuti paunenge watatsira kudya zvese ipapo. Ukaenda kunotengesa kumusha kuda kuchengetwa kune mwana ada kudya, iyo vada kudya. Saka zvichida kuti kana wakuendesa unoendesa zvinhu zvakaita sei, zvakawanda zvigonzawo mari yakaita sei inenge iri nani. Zvino mari iri kuwanikwa nababa ikukwanisa here kuzochengeta vana vawedzera mhuri? Yatovadzudzu chairo. Kuvachengeta kwachona kunenge kwakutinetsei nekuda kuti nhamba yatanayo yakura. Tatichitombotadza nhamba ye3 pamba kwaziva kuti vamwe 3. Saka nguva kungotsanzidzanziridza. Unoona kuti munhu ari kushingirira asi nokuda kuti nyika yakangoita sei yakangooma. Uye maprice ezvinhu zvachona ari kuti achidzika. Unenge wakamboodha chinhu chakune 25 cents uchinotengesawo ne50 cents unosvika uchinzitengesa ne30 cents. Apa saka kuti uite nezvinhu zvishoma unenge wangobhadhara transport chete. Unenge usina kukwanisa kuzoona profit yakaita sei. Maprice anochinja anodzika. Apa iwe unenge une staff mumba. Paunoenda kunotengesa staff iyi usvika maprice achinja. Utongobudisa staff iya wodzokera kuti pazero. Saka ndezvipi zvamunoda kuti mhuri yeZimbabwe kukuona izvezvi izive kuti MaTriplets vari kuda kubatsirwa neizvezvi? Shanda ndichanyowa kuda pekugara, even kumusha pekugara pachona pamabhildizi atakavaka. Tatisina kupedza kuvaka.
Saka vana vanogara vakarwara noda kuti pokugara pachina hapana kunaka, even muchiona pana matasira makaita nepeninge chingopinda vana vachigara vakaita sei vakarwara. Pekugara pachina ndichida kuti imba yangu ikwanise kuzoitawo zvakanaka. Muno mutano muno mantasira vangu kuti makadai because pana patakagara hapana kurejistwa. Takangogarawo mumagada muno takangomira tichazopuwa tsamba dzekuti parejistwe. Uye nezvekupfeka vana vawedzera zvekufuga zvinhu zvine nyaya. Zvatova nemusiyano zvakatiri nekuti inini mubhedha ndinengoro unongori wangu ine vana vangu vari vatatu. Zvozvinezvi zvinogori pezvozvo. Chikafu chevana, chikafu chaamai chiri kutambudza. Pekugara pachonazve pari kutambudza. Rimwe dambudziko randiri kusangana naro, vana vangu ndakaenda navo kusikero ndopakabva paonekwa kuti musikana pane ane hini pakati pavo, asi dhokota vakanditi muenda navo vese vanochekwa uchindoenda kuHarare hospital. Saka pari zvino ndisati ndatomboenda navo. Mari yekuti ndiende navo handina vane vavo. Saka ndachitokumbira dai ndawana mari yekuti ndiende navo ndinonzwa kuti dhokota vakati munonochekesa vese asi wataona mumwe chetewo pakati. Namba dzekuti vanhu vanenge vachida kukubatsira vanokwanisa kufona kana kuisa mari ipapo munokwanisa kuvapa here? Namba dzavanokwanisa kundifonera ndedzababa. Asi dzekuisa mari vanokwanisa kuisa muline rangu. Munokwanisa kutiudza dzababa dzacho? 077 50 59 890. Dzinobuda kuti zita? Lawrence Yaman. Dzenyu dzachona? 047 52 180 Talent busy. Maita basa mai 3. Aiwa tinotenda. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe tiri kuno kuEpworth pamba pamaishaya mano, but vazhinji vakutongovati mai 3 nenyaya yekuti vakaita MaTriplets. Asi vataura zvavanoda ivo kuti vanoda kubatsirwa nazvo. Muri kuona imba yavo idiki kuti accommodate vana vatatu, nevamwe vataura kuti vakanga vagara vainavo. Vatiwo vanoda chikafu semunhu ari kuyamwisa vana vatatu, munoziva nzara inobata munhu anenge achiyamwisa, uyezve magumbeze sezvo taakupinda munguva yechando, kana chikafu kana mari zvayo kuti vakwanise kubatsirikana. Pane mwana wavataura kuti ndiye first born yavo, ataurawo zvikumbiro zvaanoda kuti anoda kudzidzawo pagovernment school pamwe chete nemabhuku kana zvimwe zvinhu zvatinoti stationery yekubatsirikawo kuzvikoro. Chizosangana zvakare muzvirongwa zvinotevera. Zita ndiElizabeth Nyaguyo.